ndokukwazisai mose muzita ra Jesu Kristu. Haleluya. Muri kukopa mose hama dzangu album launch ya minister moment ya Nyadembera musi wa 17 August ichange ichiitirwa pamuhali city hall number 45 Commissioner Street Kruger's Road. Ma CDs achange aripo achitengeswa 100 rand each. Kune avo wose vangade kusupporta basa ra Mwari, you are most welcome at the youth revival ichange ichitanga na 9:30 mangwanani ichipera na 5 a.m. muswa 18. Come, let's celebrate together this album launch. May the good Lord bless you in the mighty name of Jesus Christ.